Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndakati ndichiri kuprimary school, nerimwe zuva takati tapedza kutamba bhora nechimwe chikoro chemunharaunda imomo mandainge ndichidzidza. Pandainge ndichiri kuprimary ndo pandakabva ndachizoudzwa nacoach vedu kuti painge paine umwe murume uyo ainge abva kune imwe club ndichaiti Matamba FC, asi itori a big football club irimo muZimbabwe. Saka coach pavakandiudza kuti murume iyeye ainge atumwa neMatamba FC, he was a scout, aipota achifamba muzvikoro zvakasiyana siyana vachitsvaka vana vanenge vaine chipo chebhora. Mukoma ndakafara zvisingaiti nekuti yainge itori club yainge ichitofarirwa nababa vangu. He loved that club quite a lot and vaitopota vachitoenda nesu vachitonoona bhora kana Matamba FC iine match yainenge iinayo. So ndakafara kunyange pandakadzokera kumba. My father was very excited. Saka takabva tachizoenda kune imwe office uko vabereki vangu pavakazonosaina contract, then I became part of this other academy. Taitopota tichitoenda tichitonotraina kumagrounds ebhora kwainge kuchitotraina mamwe maplayers ainge achitambira Matamba FC panguva yacho iyoyo. I rose through the rank. Ndakazoti ndava form 4 ndainge ndava kutotambira Matamba FC juniors. Taipota tichiendeswa kumabvuku. Taiti kana taenda kumabvuku kumba kweimwe n'anga taiwanzokupiwa mishonga, uye zvekare ndine nyora idzo dzandakatotemererwa. Saka idzi dzainge dziri nyora dzekuti tinge tichiwedzerwa zvipo zvedu zvekutamba bhora. Saka mukomana she taiti kana tikatamba neany team yatinenge tatamba nayo, timu iyoyo mukoma taiidya, uye zvekare taipota tichigeza mashooters edu nemiramba paacademy ipapo patainge tichigara. After each and every 3 months kwaiuya n'anga idzi dzaiuya dziri 4. Saka dzaibva dzachizoroverera hoko muyadhi yepamba patainge tichigara. Imwe yaienda yonomira kune rimwe kona, imwe kune rimwe kona, vose vari 4 vakabata hoko dzavo vaibva vachizoroverera hoko muvhu. So with time I then discovered kuti hongu tainge tichishandisa mishonga, asi mishonga iyi ino expire. Saka Matamba FC varidzi vayo ivo chavangori nebasa nacho ndechekuti vange vachingoita mari. Havanei nazvo kuti vatambi vebhora paya pavanonzi vasimuka, kune mutambi webhora uyo asimukira ane chipo ende azongoti zii inhau yekuti mishonga yacho inenge yaexpire. Sezvo unenge wakangopinzwa mazviri usina kana idea kuti zvandiri kuita izvi kana kuri kunzi mishonga yacho yaexpire ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei, ndipo paya pamunongoona mutambi webhora anongoita mukurumbira zvimwe kuda maybe for 1 season kana kuti 2 seasons zvobva zvatongoti zii. Apa muchitoona kuti mwana uyu bhora anorigona and anoriziva, asi zvinozongoti tono zvobva zvatovharana. Kana mukada kucherechedza kuti vatambi vedu vebhora vari munyika medu vanongoti kana vakaita mukurumbira zvobva zvatongoti zii. Inhau iyoyo yekuti vana vachiri kumaacademy uko vanenge vachitemererwa nyora nen'anga, zvinhu zvinenge zvisingatombozivikanwi nevabereki vavo, nekuti taitonzi musataura zvose zvatinoita kunoku, musataura. Saka nekuda kwekuti unenge uchifungidzirawo kuti zvichazoita ende uchazovawo mutambi webhora ane mukurumbira munyika yake kana kuzotoendawo kunotamba kunana Europe. Saka pakadaro haungambofi wakataura. Dzimwe nguva majezi ataipfeka, taitopfeka majezi ainge achinhuhwa
mishonga musi watinenge tiine match majezi awa aitonotorwa ikoko kumabvuku kumba kwen'anga obva achizokunzwa otopfeka jezi rinenge richinhuhwa zvisingaiti richinhuhwa mushonga. Kunyange mamwe mabig teams sevamwe vatambi vainge vatori maseniors vachitotambira a team yematamba FC vaitova nenguva dzekutoti vaitopfeka majezi anenge achinhuhwa mushonga kuitira kuti vange vachihwina mamatch. Saka vazhinji vacho vanozongopuruvara zvobva zvatongodhakwa nekuti varidzi vetimu chavanenge vaine basa nacho ndechekuti timu inofanira kungoramba ichingoenderera kumberi. Kana kuri kunzwa mishonga nyora dzaunenge wakatemererwa kana dzava kufanira kuti dzinge dzichizogadziriswa zvekare, ivo havana kana basa nazvo. Unongoita kana imwe injury yekutoti maybe the whole season unenge usingatokwanisi kutotamba bhora, otoziva kutoti career inenge yatofa. But vamwe ndivo vakangwara manje, vanoti kana vaona kuti zvinhu izvi zvine kakushandisirana mishonga mukati, vanozongoramba vachidzokera kun'anga kana kuti vanozotsvaga dzavo n'anga. Vamwe ndo vanotoenda kuMalawi. Vatambi vebhora varimo munyika medu vakaromba mukomanashi. Vanhu vanotoenda kunana Mozambique, vamwe vanoenda kunana Malawi. Kune umwe mutambi webhora mukoma wekutoti kana ndikakuudzai zita rake munotoshamisika, ainge ambori mutambi webhora akazototambira mamwe mateams ekunana South Africa. Saka mutambi uyu webhora panguva yake mukoma akatoenda kuGhana. Akati aenda kuGhana hanzi akaendako akanogadzirwa ikoko kuGhana kuitira kuti chipo chake chinge chichizoenderera kumberi. Isu vamwe nekuda kwekuti vabereki vedu vainge vari vanhu vanonamata, zvinhu zvandainge ndichitoziva kuti vabereki vangu havangambofi vakazvigamuchira, kunyange ndikavaudza kuti ndo zvatainge tichipota tichiita kuacademy kwedu. Saka ndakazoita injury. Pandakaita injury ndakarota tumwe tudhara twainge turi tuviri. Tudhara utwu twakauya kwandiri, twakati twauya kwandiri tudhara itwotwo ndokubva twachizoti twainge twatumwa nekuti nguva yainge yakwana. Mukomanashi twakandiita surgery, ndikachekwa makumbo angu ndikasara ndiri chirema, ende yakazotoita nickname because ndainge ndava kunzi chirema nekuda kwekuti ndainge ndava kusagona bhora. Mukomanashi ndaivhiringidzika panguva yekuti ndinge ndichifanira kuti ndige ndichifamba nebhora semafambiro andainge ndichimboita sezvandainge ndichiziva, but hameno zvaingoitika mukoma ndaibva ndatongodona. Ndakazogumisidzira ndava kunzi chirema sezvainge zvakaitika muzviroto zvangu pandainge ndichirota. Ndakatorota ndatova chirema mukoma. Saka tudhara tuya twakati twapedza kundicheka makumbo angu mumabvi umu, twakabva twachizondipfekedza mashooters, tukabva twachizondigadzika pawheelchair. Mukoma ndakaita injury. I never recovered from that injury ever again. Mishonga iya yainge expire and vakawanda mukomanashi vanhu avo vakatorwa kubva kumaprimary kubva kumasecondary school vachinzi vanogona bhora but vasina kwavakazoenda nekeria yavo yekutamba bhora nekuda kwekuti mamwe maacademy ndo zvavanoita sezvatakaitwa kumatamba FC. When you post my story muzondiudza, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi patori nedzimwe nguva hanzi dzekuti maseniors panguva yacho iyoyo vaitambira senior team yematamba FC hanzi vaiona chipoko cheumwe ainge achimbotambira matamba FC. Saka murume iyeye anonzi akachekereswa nevaridzi veclub nekuti panguva yacho hanzi zvinhu zvainge zvakaoma, vainge vasina mari. Saka vaiva nemaini, hanzi kumaini kwavo
kwainge kwava kusabuda goridhe semabudiro arainge richimboita, saka they were desperate. Zvinonzi kune kwavakazoenda kun'anga. Vakati vaenda kun'anga vakabva vachizonzi vaifanira kuti vange vachizosarudza umwe pakati pevatambi vavo. Ndopavakabva vachizosarudza iyeye wavakazochekeresa. Hanzi vakamuchekeresa ropa rake, hanzi vakarisasa pamagedhi epastadium apo pavanoti ndipo pahome ground pavo. Zvekare hanzi nepacenter peground hanzi vakasasa futi ropa rake mutambi iyeye webhora. Zvakangoma hazvo vedwe. Let us try to speak with our brother in the comment section. Zvinotyisa. Hanzi chipoko chaitoonekwa a night before a big match, vaitoona chipoko chake murume iyeye. Let us talk about this in the comment section. Reketa iti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana ende ndine makore 14 years ekuberekwa. Amai vangu ivo she runs a secret temple iri kunoku kuAvondale, but our house it seems as if it is just a normal house. Mama vangu vainge vambori mufundisi, baba vangu vakazoti vafa. Mama vakabva vachizobuda muchurch because vainge vava kupfimbwa nevamwe vakuru vechurch. Saka mama vakabva vachizobuda muchurch vakatanga kuenda kune imwe church. Saka vakazogumisidzira vava kuenda kuchurch yemaNigerian. Vava kuenda kuchurch kwemaNigerian. Mama vangu ndipo pavakabva vachizotanga kuita zvesatanism, kuzosvika vachizoita a high priestess kunoku kwatigere. Kune ma-high priestesses akawanda muZimbabwe and my mother is also a high priestess. Saka mama vangu ivo basa ravo ravanoita pamba pedu mukomanashi panosvika ma-celebrities akawanda. Ma-celebrities I mean ma-musicians, but so far ndaverenga ma-couples maviri awo asvika pamba pedu. Ma-couples awo ivo vakauya vachiti vainge vachida following. They are celebrities because ma-content creators semi mukomanashi. This couple, they came, the first one vakauya ndokubva vachizobatsirwa namama vangu, then they started to gain a lot of followers. Then ndokubva kwachizouya zvekare another couple and they started to gain followers as well. Saka taingogara tichongoona ma-musicians akasiyana siyana avo ainge achitouya kana vaine masongs avo avanenge vachida kuti vange vachizoreleasa. Before they release their hit songs vaitouya pamba, then mama vangu vobva vachizototeerera song iyoyo. Kana isingaiti votoudzwa kutoti dzokerai kustudio munoigadzirisa. Uyezve kare vaitotanga vanamatirwa namama vangu kuitira kuti pavanodzokera kustudio vange vachizobatsirwa the spirit of music, nekuti kune a spirit of music. It is like a demonic force that can possess a musician, so that kana ari mustudio achiimba iro dhimoni ringe richizova riri iro rinenge richiimba, kwete kuti the musician ndiye anenge oimba, sezvaita Beyonce kana ava pastage kuti anogarwa nemweya waSasha anenge asisiri Beyonce. Saka ndozvinoita mama vangu vanoti kana muimbi akauya, zvisinei nekuti anenge ari muimbi weZimdancehall kana kuti any other musician, vanomunamatira kuitira kuti anofanira kupota achigarwa the spirit of music, nekuti music is very important in the kingdom of God and in the kingdom zvekare of darkness. My mom is part of that kingdom and we are also part of that kingdom. Mama vangu vakangotanga kungoita mari, especially our ma-couples paakazoya kumba kwedu vakauya nemari, but vainge vaine mari shoma. Vakatoratidza
mari yavanoita vakati zvinhu zvedu hazvisati zvanyatsokufamba, but kana zvikafamba tichazodzoka tichikutendai. Vakazouya nemari vakapa mama vangu $10,000 mari yavakawana mwedzi iwoyo. Mama vangu vakati kwavari, mari iyi yamawana you are going to get it 3 times even more. And zvichokwadi pavakazodzoka kumba, mama vangu vakandiratidza screenshot yemari yavakawana pamwedzi iwoyo. Zvichokwadi it was 3 times even more. So ndiyo secret yangu yandiinayo. I'm only 14 by the way. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo ane 14 years. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi pamba pavo patemple, hanzi pese apa pamba pavo painge pachingouya mamusicians, asi iko zvinozvo hanzi pava kutosvika macontent creators. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana ashe makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Zviri kuitwa nemurume wangu zvinondirwadza mukoma, but chekuita hapana. Saka murume wangu is a CEO of this other company. When my husband started his engineering company, I just thought maybe it was just one of those dreams that your husband will have and you just have to support as a wife. Saka akazowana mukana ndokubva achizoenda kuChina. Takaenda kuChina, my husband then outsourced, ndopa akabva achizokwanisa kuwana mukana, ndokubva achizosangana nemamwe maChinese avo vainge vachida kuuya kuzoita zvemining muZimbabwe. Saka patakazodzoka kuno kuZimbabwe, my husband akabva achizotanga kuapply for the necessary permits. It took a very long time, uye zvekare rainge ritori bhande revanhu vakawanda vainge vachida kudya, because in each and every office that you get into unotofanira kutoti unge uchitosiya mashares. Saka maChinese awa akazouya and they surveyed the area. Zvinhu izvi zviri kuitika kwamutoko. Kwazviri kuitika handichatauri hangu. Dai pagadziriswa ipapo mukomanashe, zvinhu zvinondirwadza, because last week mukomanashe ndakaenda nemurume wangu kwamutoko tichinoona kwacho kuri kuitwa mining nemaChinese. Ndakarwadziwa mukomanashe, because pane vamwe vakatodzingwa pamusha pavo, vakadzingwa vakabva vachizonzi vange vachigara somewhere else but musame village. Chakandirwadza mukomana ndechekuti ndakaona greda kuti rakatofamba nepamusoro pemakuva, asi zvinoitawo here nai mukoma. Handizivi kuti nyika yedu iri kuenda kopi chaizvo. Ndakaona greda rakatofamba nepamusoro pemakuva, ndikabvunza murume wangu akandiitira hasha, ndakabatikana zvisingaiti. Of course mukoma, tiri kurarama life yakanaka, tinotorarama upenyu hwekutoti kunyange vari kuAmerica havatombosviki palevel reupenyu hwatiri kurarama, because my husband's company is worth millions as I am speaking with you. Saka iye basa rake ndiroro rekuti he sources some places where the Chinese can mine. Saka ndo mawaniro anoita mari, it is legit. But iwo maChinese kuzorana kwavanozoita mabusinesses avo, it is very far away from being legit. They are not legit people. Mufunge zvenyu mukoma. Ndakabatikana. Saka pose apa murume wangu ainge asingadi kufamba neni. Saka zvaingondibata kuti murume wangu iye he is now a multimillionaire, haadi kufamba neni kana akaenda kumaprojects kwavo. Kumaprojects avari kuita kwamutoko haadi kufamba neni. Saka shungu dzangu dzainge dziri dzekuti kwamutoko ndoda kuti ndinge ndichiendako ikoko, even though vabereki vababa vangu gogo nasekuru vakazobva kwamutoko vakazovakira kudombo shava.
vakakurirako kwaMutoko, saka dzainge dzingori shungu dzangu dzekuti ndinge ndichimbosvikako. Saka paakazobvuma mukoma takabva tachizoendako kumaini. Takati tasvikako kumaini mukoma ndakarwadziwa because pacho panotonzi pamaini patori pamba painge pambori pamusha pevanhu, matanga atoripo but pava padongo, zvidzimba zvichiripo, ende zvidzimba izvozvo ndo zvavanotoshandisa vakomana vanoshandira maChinese, vanotorara muzvidzimba izvozvo but pangova hapo padongo. Chakazongondirwadza mukoma ndechekuti ndakangoti ndichingofamba handizivi kuti ndainge ndotsvakei kumakuva ikoko. Ndichifamba kudaro mukoma ndipo pandakabva ndachizoona kuti gredha rakatofamba nepamusoro pemakuva epo pamusha ipapo. Ndakabatikana ndidi kukunyeperai, saka ndakazomubvunza kuti saka vanhu vepamusha apa makavapawo compensation here, pane zvamakavapawo here? Akati hapana. Unoda kuti tinge tichivapa compensation yei? Nekuti nyika haisi yavo, nyika ndeyamambo nehurumende. Ndakabatikana ndidi kukunyeperai. Ndakabva ndazvibvunza kuti saka zvinoreva kuti anyone can be removed from anywhere, hurumende ingabvumidza zvinhu zvakadaro here? I think it is evil zviri kuitika. Ndiyo secret yangu mukoma Nashi yandeinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi gredha kufamba nepamusoro peguva. Munoti kudii nenyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu? Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, kana kuri kunzi uri mugari wekwaMutoko, if you listen to our program you can tell us in the comment section kuti unokwanisa kunyora kuti I am listening from Mutoko. Zviri kuitika here kwenyu ikoko kwaMutoko kuti hanzi vanhu vanokwanisa kutobviswa pavanenge vakagara vobva vatoiswa somewhere kuitira kuti vanhu vange vachikwanisa kuita mining dzavo. Hanzi kambani yedu it is worth millions. Hanzi tigere zvakanaka zvokuti kunyangwe vakabuda munyika vakaenda kuna naAmerica, level reupenyu havangambofi vakasvika palevel ratiri kurarama tiri muno muZimbabwe. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedsai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndinoitawo zvekuprofita. Ndasvika pakugumirwa neupenyu, saka ndine friend yangu uyo akabva mukutenga motikari akangondifonera akabva anditi ainge achida kuti tinge tichienda kuWebuy Cars. Takabva taenda kuWebuy Cars. Ndaifungidzira kuti zvimwe kuda ainge achingodawo kungotenga motikari. Takati taenda kuWebuy Cars ketu ndikatoona achitoburitsa mari, akatoti ainge aine motikari yaainge achida kutenga. Kwava kutotenga motikari, mufunge zvenyu mukoma Nashi. Ndakafara but ndakangorwadziwawo kuti asi mari aiwana kupi? Umwe wangu wandanga ndichiziva kuti takangofanana in terms of kutambura. Munhu anotambura neniwo ndiri munhu anotambura. Saka akazondiudza kuti vakaenda kuMozambique. Pane pavakamboenda kugungano rakaitirwa kuMozambique, saka handina kukwanisa kubudirira kuendako kuMozambique. Akandiudza kuti pavakaendako kuMozambique ndipo apo paakabva achizonopiwa tsvimbo. Saka tsvimbo yaunopiwa hanzi ndo inozokubatsira kuita zvezviprofita. Iye atori nepeji rake ririko kuTikTok, anoswera ari pamalive, haende kubasa, anenge ari pamalive. Ende kana akakupa chiprofita chinenge chitori chiprofita chechokwadi but ari kushandisa tsvimbo yeurombwa. Saka ndoda kungobvunza kubva kwamuri muri yeZimbabwe kuti zvinoitawo here? Hamene kuti munozvionawo sei? Zvinoita here kuti ndinge ndichizoendawo kuMozambique ndinge ndichinobatsirwa? Because ndakaura nenhamo vedare. When you post my story please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Pane link iro randaisa mucomment section, munokwanisa kuenda kuchannel yedu yeBackup munoteerera imwe confession yandaposta ikoko. Ndichazoramba ndichiwedzera zvirongwa ikoko kuchannel yedu yeBackup Confessions.